daily ndinenge ndichifunga kuti chimuti chemurelay aiwa chimboita replay because you don't delay kuita kunge replay because ndatotosimbisa kuti isusu if you way isusu tingadai tato some way but anyway one day we will be there soon because ndichiti mupfungwa usaite musungwa mupfungwa nekuti chipo chako chingazorasirwe mugungwa aiwa zvabvudzwa maudzwa zvamakaudzwa takudzwa amwari vanofanirwa kudzwa nekuti life yangu haina refu asaka ndiri stress free inina handichinonokere kuita chilate entry but magumtree kusvika kuplumtree katri ka battery terminal karike mageneral ide tichirira kunzwikwa yangu yekusenekau nekuti vanoziva kuti ndini pafederal muarea ukanzisimudza mureza unosimudza flagi here kana kuti unosimudza area unotenga hondo nyange usina capital ndichiti haungaite musungwa mupfungwa nekuti apamwe pachapana zvapfungwa asi mabhurugwa usaite musungwa nekuti pamwe pacho unogona kunyorasirwa mukungwa chipofu rasirwa mukungwa apa waita musungwa wepfungwa asaka afunga usaite hondo mupfungwa kuita chihondo mupfungwa kuita hondo kondo mupfungwa kuti unogara uchifunga kuti mashutwa nekutipo mauzwa semusikade kunyaudzwa pamwe pacho chimbetowo happy because chinjawo step aiwa chitombo tarisa pagoogle map because urwe nzanzi apati unopinda nyangwe trepi usi werepi uri wegovho chete uri upa epi wekuti unogara uchivaudza kuti ndeipi une kripi nderipi rimwe zingwere rakaita kunge bere kwete kuti chipembere chekunzi chino bananidzwa nenzere aiwa musavasekerere vasingati kuze mafusa amuzogone kuchuza that's why muchikuza mbuza because takavaudza kuti hapana chinotishungurudza hatizi asungwa mupfungwa hatizi pakufungwa kufunga zvakasara kufunga zvekunjuga kufunga zvekujuja kana kufunga pachi jigija tofunga kunge mutumwa waja nge messenger nge driver kuti ufunga unge passenger nekutoti harave karenda